Mukanga Madonna akati chichinikirikina chiri palive kwenyu katiti munongoya kuti pamessage yangu ipapa mobata apo paka linki mabata linki mwamati enter studio matopinda studio ndokunge Madonna chiri kunikirikina chiri kulive kwenyu ipapa mukabata linki yenyu iyoyo kai mutoti enter studio mukanzi enter studio mobva manzi go live mobva vatobaya pakanzi go live makutotanga kuti kutoita palive makutotanga kutaura ndamboenda kuYouTube ndaona musati masvika. So far ndasvika pane penge ndakanganisa padiki diki. Ndepi lingi maiona here lingi Pindai tione kuti zvinoitwa sei apa. Ndangostika kapa napa. Happy New Year. Hama zviri sei. Kuri sei kwese kwamuri ikoko. Riri sei goredza renyiri 2021 muri kuzigona sei hama. Happy New Year.
Lady P. Zvakamira sei Lady P Zimu? Uyai hama, uyai takakumirirai, uyai tione hama. Takakumirirai apa. Takakumirirai apa. Takakumirirai apa. Even zile live. No, ina nsida kuita live kai ina apa ndida kutongodzidzira ka apa ndida kuita live. No, ina nsida kuita live kai ina apa ndida kutongodzidzira ka apa ndida kuita live kai. Uyai hama, uyai takambira kuti mutiwande muchana apa. Mutiudzewo kuti muri kuzigona sei. Riri sei gore renyu, uyai hama dzangu mutiudze kuti maritanga sei gore rino. Udzanai kuti mwana wekwachibanda auya avepo palive. Udzanai hama, udzanai. No, ina nsida kuita live kai ina apa ndida kutongodzidzira. Ndauyazve munofanira kundipinza mukatarisa ndikange ndauya ka mukatarisa pakamera pafoni penyu apo muchiona pakanzi guest pakaiswa ka1 munobata ipapo, mabata ipapo and then yokupa imwe screen yobvati inoti enter studio here ndinotozondipinza ndadi kupindika 1 first unoona pakanzi guest apo panenge pane kaleta ka1 mobata ipapo, mabata ipapo yobva yakuendesa kuseri munenge kufollowa mainstructions but munofanira kuisa pekunzi enter studio or what handizivi but zvinoita kuti ndikwanise kupinda mustudio ndimunozozviita ipapo. Network yangu yacho hama handikuziva kuti chii chiri kuitika hama, handikuziva kuti chii chiri kuitika. But pane zvandiri kugadzirisa hama. Musaende kure zvenyu. Garai muri ready, everything will be okay very soon.
Invite guest. Yeah. Zviri sei? Yeah, bo zvekuti. Musabate bate zvakawanda. Musabate musabate bate zvakawanda munodonha. Saka pane pakanzi invite guest apa ndoita sei apa? Bata ipapa. Indagarisa singaite live ka zvimwe zvinhu zvacho ndakukanganwa ini. Bata ipo pakanzi invite a guest kana but pabuda pamwe pakanzi invite guests to the broadcast studio. Pamwe pacho pabuda pane link, pamwe pabuda pakanzi copy to the keyboard. Bata ipa pakanzi copy to the keyboard papo. Keyboard papo pabuda pakanzi copy. Okay, chibaya ka X kari kukona uko. Ka X ndabaya. Pabuda pakanzi chi? Pangobuda pane ma comments chete manje. Okay. Baya futi pakanzi invite guest pepe. Invite guest. Pane pakangonzi guests chete ka. Baya ipa pakanzi more. Okay, baya pakanzi more. Since matoko pakudara baya pakanzi more. Ndopanaenda panobuda pakanzi post comment, layout, private chat, broadcast info, settings, cancel. Ende pakanzi post comment. Pabuda pakanzi chat. Okay, chibatai anditi pane kabha karipo kanenge kekuda kunyora message so. Ipo pakanzi chat ipo paya. Pane ka X mena. Pane ka X handiti kwakanzi chat kufa end ku right end handiti. Ipapo pachi pakanzi chat ipo pepe. Kufa end ku left kwenyu long press pabuda pakanzi paste. Paripo pane picture yangu era. Ndapaona paste ndapaona. Chibata paste ye makungoita zvamunoita ku WhatsApp zvezvi. Link rabva rabuda. Chibaya pakanzi chat riende kuma comments evanhu ekuti vanhu vanokwanisa kuona. Okay, chat. Kufa kwakanzi chat. Rapinda ndazviona manje. Link yabuda. Pane vanhu vangani vari kuona. Pane 6. Chivaudze kuti anenge achida kupinda anoshandisa link iyoyo opinda mustudio motombonzwa kuti 2021 ma-resolutions avo akamira sei. Alright. Muri sei hama zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Menas mwana wekwachibanda. Varoda kupinda mustudio hama dzangu, shandisai link yamuri kuona irapo yo mumbotiudzawo kuti gore renyu rakamira sei 2021. Pindai hama dzangu yainewo vandu venyu mese, ndiri kuona pana vanhu 6 apo. Akuti tiwande kudarika ipapa, pindai. Takakumirirai hama dzangu. Kana pane munhu anenge abata link handiti munoona futi ipo pepe penge pakanzi guest apo kana pakaita kanhamba futi kakabatwa kakanyorwa ipapo, and then mongoita the same process yamaita kuti ndipinde nini. Ndo pane pakuratidza kuti pane munhu auda kupinda mustudio. Zvakachipa. Imi muchimbotiudzewo kuti 20 takamira sei. Tichimirira kuti munhu apinde mustudio. Kunokubo zvekuti hakuna problem zvako. Nyama nemweya zviri pamwe kudai so unochemei. Warwara wapinda zvakanaka. Mumwe atori panguva yakaoma saka unofanira kungotenda nezvauna zvacho izvizvi. Kwenyu yakamira sei? 2020 yenyu yakamira seiko? 2020 it was a horrible year for me. Ainge iri gore rakaoma zvisingaite like inini ezvinezvi ndiri ku-SA so rand rakadonha like I think muAfrica muno SA ndo ine vanhu vakanyanya vakabatwa nenhingirikini neutachiwana huriko
So vazhinji vakutosvika vakabatwa nazvo, vazhinji vakashaya. And pakubatwa necorona ndiri mumwe wevanhu vakabatwa futi nechirwere ichocho chechikosoro ichi. So I went through a horrible time. It was a horrible thing. The experience was very horrible. Unenge uchitya, unenge usingazivi kuti zvii zviri kuitika, besides kuti kurwadziwa, muscle pains, kutadza kufema, kukosora. Even now ndichiri kuzarirwa ende ndichiri kutongokosora. So zvinhu zvanga zviri so horrible, zvinhu zvanga zviri, the experience was something else. And tingati ndizvo zvinhu zvizhinji zvandakasangana nazvo mu2020. Handingati kwandiri that year was like, it was scary, but dangoti ndamwari kuti of course I was positive, but I survived. Ndakakwanisa kurarama. Ndoshuvira kuti next like this year, kana kuri kunzi second wave and or anything, ngazvisave that is very strong. Ingovewo manageable, like ingove like a normal disease. Vanhu vasanyanya kufa vakawanda and everything. And I encourage people kuti vatenge precautions. Avari kukurudzirwa kunzi vatore vapfeke mamaski, vageze maoko, maintain social distance. Corona is real. Iriko, iri kuuraya, iri kurwadza, inorwadza. Ndakairwara ini ndoziva inorwadza. And it's so disturbing because like auite visitors. It's not like chirwere chimwe cheche chekuti vanhu vanouya vachizokuona and what hakuna kana one anombouya kuzokuona. Kuti vanhu esare vari kutozvityirawo kuti vanenge vachitotyirawo upenyu hwavo kuti tikazoenda kekuya zvinozoita mahwani, hakuna anombouya. And hachisi chekuti kana kuti unogona kufamba kuti ndakuenda kuti ndakumbonorapiwa. The moment yaungonzi unacho, wakutofanira kutozvivharira mumba. And it was horrible kugara mumba uchingotuma vanhu kuti ndigire chakati, uchisvitswa munhu achingovhura door vachikusvitsa vachibva vaenda, hautauri nemunhu. And unenge of course unenge uchizoona TV, but zvinhu zvenge zvisingaiti. Kuno kukarejiswa madays 10 days, asi unozongoona kuti nekuti ndikuramba ndichikosora rega ndimboita kana 12, 13, 14 days uchiri mumba. But paunozobuda imomo unochitange munhu ari kubva muisolation yemujeri chaiyo. Kunzoko kune kuchitori weird, zvinhu zvinenge zvitori weird. And ukaona vanhu unenge wakutovatya. Like now ndakumaintain zvavaisimboti 1 meter, zvinezvi ndinotorwa 2 meters. Handimboendi padhuze nditobhodi, handidi futi, handitombodi kurwadziwa, zvinorwadza. Plus those days ndeisingaenda kubasa, so salary yangu was deducted. Zvese izvo zvemaplans angu ese akabva enda mudondo. Hapana atauda kupinda here. Hapana apo. Saka mune testimony kai, mune testimony kai. Ya 2020 ka? Ya itori testimony because vamwe vakaenda but imi muri kurarama. Ndo matestimony anofanira kutaurwa nevanhu kumachechi aya. Ndo matestimony epadai. Ini ndina usimbe hwekuita live, otherwise ndaifanira kutomboita live nhasi kana especially nhasi kuti timbopakurirana zvizvi zvatakasangana nazvo muna 2020 zvakakuvhiringa. Vamwe vakashayikirwa, kushayikirwa kusiri kweutachiwana, kushayikirwa kwekufirwa, kushayikirwa hama dzichifa nezvirwere zvakasiyana siyana. It's like this year kunoku hakuna munhu akafa nechirwere ichochi, but kwakafa vanhu like 6-7 vakafa. Like 4 of them it was depression, and then mumwe akabayiwa nebanga, and then 2 vacho vanga vakungorwara. So it's like 2020 a lot of people died besides kukosora, vanhu vakafa. So I believe there's a lot of people vanoda kupa matestimonies, vada kumbotaura, vanoda kumbo like handizivi. I hope kuti 2021 but kuri kunzi kune wave 2 manje ka 2021. Ndo yandenge ndichitaura kuti dai ikangove light, ikangovewo zviri nani zvokuti it's manageable, haizoiti zvezvo zvekukura vanhu vese zvokuti vanhu vanopera kufa. Ikangovewo manageable zvokuti people can survive nayo, vongorwarawo, vongoquarantina vari mudzimba dzavo. Zvimwe zvazvo yongoitawo kana seAIDS zvokuti yakareruka. AIDS yongoitawo seAIDS, kandi AIDS yakareruka here, munhu wese anayo kaAIDS.
aiwa ikoti yokuita seflu kaflu Aiwa kana edzi yachipa kamazuva ano. Unozoti edzi yachipa. Awa ikaita hayo seedzi hayo zviri nani cause like haitapurire zvezvo zvekuti you can just bata edzi from nowhere. Yeah, zviri nani wazvo. Yeah, and it's managed iri naniwo zvoti nguva yekuti kana viral load yako iri pari ball unotombosurviva kunge munhu atonaki nechainacho. Imimi makarongereko 2021? Isa hapana, tingarongeiko iswa. Ngotiwo dai tararamawo makore akawanda, tawanewo mari dzekubhadhara marendi, mari dzekuendesa vana kuchikoro. Tararama makore akawanda, mhuri yararamawo, hatina zvakawanda. Alright, kazhinji ndo zvatiri chingoshuwira like ini hangu chekutanga ndinoshuwira good health. Utano ndo wandoshuwira, utano hwakanaka ndo wandotanga kushuwira kuti ndikaita utano hwakanaka fine. The rest inozotera. Ezvezvi muri kupi? Makadzokera Mozambique? Ndinogara kuNamibia. Wondo kwamuri? kuNamibia. Alright. Kuri sei ikoko financially? Kuri sei financially? Kunoku population yekunoku manje vanhu vacho vashoma manje saka business rinenge rakati dhakwe. Kune almost 2 million people saka business rinenge rakadhakwa zvaro. But mari yekunoku manje yakangofanana neikoko manje. 1 Namibian dollar ne 1 South African rand zvakangofanana. But kurarama. Ndakanzwa kuti kune runyararo futi kaikoko. I think it was a peaceful country muAfrica munomu. Hakuna kana bad record. Watomuzonzi kuna kuNamibia kwazetika hakuna bad record kakuno. Hapana chandakamboti ndanzwa so far. Hapana chandakamboti. Vanazhinji vanotokufa but inyangoti kure hakune neZimbabwe but vanazhinji vanotokufarira. Peaceful country. I wish they pane mumwe apinda mustudio like Tamboto mapinza futi next person. I wish they pane one ada kupinda kuti tongopedza idu live yedu. Ingokurudzireka vanhu kuti mbopinda. Pane vangani sofa? Pane zero problem tajuma vanhu saka vanhu saka hazi ndosaka nesinotiita live inoenda kure chaichai. Anditika apa ndeichita kuti vanhu at least pangu mudzidzire kupinza munhu. Imi munogona kuenda palive handiti but munhu akazenge anhingirikina manje akuda kupinda imi munofanira kuziva kuti mochibaya papi nepapi kuti ndokuti munomudonhedza akamufunga kuti ari kupinda. Munomudonhedza kana tipipo chomo madonha imi wacho madonha mifunga kuti muri kupinda. Inotambika. Ngandimbotonye ndine imwe foni pana ndambotireya angandimbotireya kuita seitoni. Ngandimbotireya kupinda neimwe foni handinayo pana ndine foni 2 manje. Hamusi kushandisa inonzi chi1. Amushandisa email address 1. Ampindi mutongo uri munhu wa asi deme mune imwe link yamushandisa. Miraitoni mandifonere mukomana kutoni arapo ave neimwe foni apa. Hamuna here mumwe munhu ari kumba kwenyu ariko koko anokwanisa kupinda zve2 minutes kungopinda ndope Mirai dautora imwe foni apa. Halo. Mirai dautora imwe foni panapa. Alright. Krainos. Ndiboka foni yako. Try panapa. Adi ngopinda ari.
Ndoda kunina. I wanna phone. Can't send a link. Adingopinda ari. Hey, yeah. All right. That only 2 minutes. Don't worry, busy apa. Ask to Buddha. All right. Yeah. Yandagu. Was next video, next live, you know, Panongeri. Idem soro inazozikana. Yeah. Hapana uzona you get every video you get a Mariesa wazika. Ndosa ndati dai paita. Yeah, ndosa ndati dai paita mumwe anoningirikina. Aiwa ndutopinza. Ndutompinza. Kana zvaramba ndinodona inini ndodzoka. Yaitoni. Aiwa zvirambe yaita neyotoni. Vanoita pakanzi ngomba namubata. Edistream. Kratos. Mapinda one. Oh, all right. Yaita ndi. Pana pano pandabvisa kakanzi X kakandika. Bata phone. Bata sio. Ndobvisa ka X, ndabvisa ka X. Yaanenge atopinda kudai so handisi. Atopinda. Then ndada kusenda imwe link, ndoda kusenda link H2 futi. Ndoenda pakanzi more. Andiri yatokopa kudhara saka ingoenda pakanzi more. Vananzi post comment. Yeah. Vanda press apa paside apa. Vabuda pakanzi ichi. Share. Chat toni pana share toni. Toni. Pana ba ya press hapo. Manda press pakanzi chat. Link inenge atoenda hapo. Andi maiona. Right. Baita basa. Very easy. Jambo dzirande imwe email. Moro imkoma Kratos. Moro muri sei. Ndiri right muri right. Ndiri bvo. Happy New Year. Ya, tikuriswa kuri. Makorokoto sure. Apa machatsi wana haachanyori kuti 3 wana. Machatsi api? Apa machati haachanyori kuti matatu kaka. Apa pakanzi 0 kana panyora machana uri kuona. Pakanzi 0. Aiwa panoshowa kuti vanhu vangana vari mustudio apa. Pakanzi 0. Pakanzi 0. Pane kaziso pakanzi 0. Zvura ndapana ari ku. Mafriza muchataura. Muri seko social media. Makadhakwa vana vana data. Zvinoita. Vanhu vakadya mari yedhata saka mastreet vakadhakwa. Munoziva kuti vanhu vanonyanya musindo kana vakagudha zvinhu zvavo zviri kufamba. Izvozvo makaneta zvisingatomboiti. Ya, zvinhu zvakadhakwa zvakamira. But namanje amazimba apererwe. Taura henyu kuti vangodai mid January zvine zvabho. Mid January chichi vanenge varight. Yeah. Kwadona tasiwa tega mustudio. Right. Engastika. Alright, haasi kudzoka here aite bhabha ekuvatariri.
mune vamwe zvari mboita. Alright, ko kana ndada kuzo for example ndada kuzokansera ndada kuita sign off nenda pakanzi end up. Kana mapedza kama maoneka vatariri amukodoni. Aiwa network yanga mire zvekiyaita. Alright. Ndoenda pakanzi end up. Ndooneka ndoenda pakanzi end up. Mukaenda ipapo wawenzi ndiyokubvunze kuti do you want to save it or what pane zvainovhunza so mowa maabvuma yobva yatita bo. Alright. Vachimanga zvakamira sei vachimanga, thanks nekuuya apa tiri kuona iyi. Pane zvatiri kumbodzidzira apa saka don't worry toda kutanga malive saka tichimbodzidziswa na Lady P apa kuti unopinda sei pa live. Vanhu vanofana kuziva kuti unge uchimbodzidziswa ka wakazoti kochibanda akutamba nesi futi here wako mani. But mazviona kuti hainetsi. Hainetsi. Saka iri bo saka muchazoita live rini mimi live yenyu? Inenge inonakidza kana mangwana chaiyo. Topic ndeye? Topic? Chatombofunga nezvazvo. Fana kuifambidzana nenguva. Zvamunoita mukanga makuita munondudza in time like izvozvi tikabva palive panapa mondudza todzokera futi kuya monocreate thumbnail nelive yemangwana and then so that you can monetize your life. Musamogara makatoicreata kudhara and then link motoisa pacommunity penyu vanhu votoziva kuti kune live inenge iriko. But I think ndichaita neimwe email kuti ndisaite sei ndisaitambe neemail yebasa. Aiwa ndiyo munongoshandisa zvekudzidzira. Aiwa ndiyo inini I use one email for everything. Ndoshandisa email one pazvinhu zvangu zvese. I use one email. Ndoyekuti usavhiringike nokuti ukawanza ma-emails ka you get confused. Vanhu unopedzera waita mix up. Email yangu imwe chete iyoyo pa Facebook, Instagram, pa Netflix, pese ndoshandisa one email. Ndoshandisa one email handichinje. I will think about the topic ne. Ndobva ndazokuudza ito patazoita. Handiti. Then kana ma-comments unaabvisa sei? Comment yo kana pane imwe comment apa. Ibatei futi. Comment ipi? Ibatei comment. Ibatei futi. Ndaibata. Pamambo ibatira kuti ibude ipapa ibatei futi. Comment pa screen apa irapa. Aiwa kwete pa screen kudenga kwayaka highlighta bakuzasi kwayanyorwa uko. Ma-comments unotopota uchabvisa ndi unonde. Ndaibata toni. But hapana chikubuda ka. Pangobuda kanenga box pane 3 box. Aiwa imimi zvamambo payabuda udayo zvafamba sei? Handi ndimaibata. Okay, yabva. Kaguma then inobva yaenda hapo. Achiripo here Patricia zviri sei? Patricia Chimanga zviri sei? Achiripo here Patricia kana kuti atoenda? Patricia achimbopinda mustudio, pinda mustudio Chimanga pinda mustudio. Pane maikira mangani. Alright. Ndiri kutotarisa. Pana abva. Ndiye here kana ingoti anga achida kupinda mustudio try again. Anga achida kupinda mustudio hama yangu yedza futi hama. First day rangu kuendawo palive saka handisi kuziva kuti zvazviri kufamba sei. So live ndeungodzidziswa ndikudzidziswa na sisi wangu panapa kuti zvinofamba sei. So pinda hama. Mudhara marange. Ngawapinda. Mudhara marange pinda imarange.
ndofunga kuti Marange ngachida kupinda. Ngapinda atiudze kuti 2020 yanga yakamira sei? 2020 gore renhamwe. Mr. Marange pindai tione asingeneni Mr. Marange. Asingeneni utichele kuti u2020 anga auri sei. Takakumirirai hama, takakumirirai uyai newandu nyama. Ite muchitarisa pakanzi guest apo kuti hapana kupinde. Iwe ndakuziva, handina kucheka. Ndakuziva. Mr. Marange. Sign in, Mr. Marange, sign in. Takakumirirai mukoma wangu, ya welcome. Ya Marange. Ya tapinda. Chipisa message yake. Vamarange zviri sese. Aiwa tinotanga tamboti makorokotozve tinenge tichiri kuonana taionana futi gore rapera. Aiwa ndedu tese. Marange, happy new year. Happy new year, Mr. Marange. Nditorimo imo mugore racho irorero. Mapinda fair hamuna kupinda neback door. Aiwa this is type inobiridzira. Raiga. Atati timboite live kati chiudzana kuti zvakamira sei gore dzai. Plus nenge njimbodzisiko futi zvakare nasisava kuita sei kuti unoenda sei pa live andiwaona. Alright. First time yangu kuenda pa live saka nesitombodzona zvezvikumira sei. Ndo saka zvacho zvikuita sei zvisina kurongeka andiwaiona. Aiwa zvakatorongeka izvozvo. Imi mukati hazvina kurongeka mune mwakuti. Ndo saka ndechimboenda off ka ndechimbogonzi ita so. Ndeda kuti zvirongeke kudarika ipapa. Chero vanatetele DP vacho vakatanga vachingodzidziswawo saizvozvo. Ichokwadi ichocho. Mutombotivharawo. Muine topic. Sandra zvakamira sei Sandra? Happy New Year Sandra Jonas. Happy New Year. Ngavapinde mustudio, pinda mustudio kuti zviri sei. Sisi Sandra pinda mustudio. Gore dzarako rakamira sei? Uye gore radarika ringe rakamira sei? Naiga. Mukoma icon 2021 makairongerei. Zvese. Zvinonzi zvese. Takatarisira kuti upenyu hwedu huite zviri nani chete ringe rinotisiyaneiwo na 2020 because 2020 unenge anga aine kakurema mbichana kwete maningi. Haini nakandiremera ini. Inakandiremera zvingaiti 2021. Ndiani apinda bvisei message iyo mukoma Manasi. Ora ndabvisa. Ndi Sandra. Sandra, welcome. New Year, guys. Thank you. Same to you. Happy New Year. Happy New Year. Sorry, you can't see me because I'm drive and over. Okay, I just saw the light. Huh? Ikoko kwatoshiba kwa Murikan. Toshiba, imagine it's only 5 o'clock, you know. Akuna kuzwa zatranyura animutona ndiri panze apa. Musati vereka naye mukoma Manasi ndaso. Sasa mone zuwa ilo. Ilanga ilo. Yalibona ilanga. And wapi kukutora kune snow. Oh shame. Kuno kuti tiri kutotsva. Zuva rinotonyora kuma 8 chaipo. Because the way I'm homesick, guys, goddamn, I said you couldn't so come back and check. I'm sorry, brother. Kuna kids.
Ndoya stuck ikoko vakuvuma kudzosa kunoko. Oh, why? Tiri lockdown and no one leaves the country. Trim tier 4. Oh, You can't even leave the town. You can't even leave the town. It's so hectic to travel these days. Kurukurwadza singaiti. Kunokuva ri so strict isingatomboiti. Even one time Harare kusvika kuTegutu haubvumidzwi. Shit. Asa kwakanyanya. But ndinoona How was your festive holidays? No, we had a lovely time. We absolutely enjoyed it. It was good. It was good. But still just make sure we have fun. And it's Mumbai. shame. But at least I saw you and your family. We were so happy. Yeah, I just not far. Do you form by more stronger far like that? Ndozva zvinotongoda kutongoti noti ezvinezvi manumbers achari kutongoreduced vanhu vari kutotyira kuti mukawandisa munozadzana ningirikini chirwere so yeah. Saka maplans akamira seiko guys panew year 2021 katapinda kai. Isi takangoiza zvedu, isi takangotyora tikadii zvedu. Takangomirirawo matenga kuti vatizarurire nyasha. But I think maybe by the end of the year, maybe 100,000 subscribers on YouTube. Yeah. 100K. That yeah. We receive tese tofana tosvika ikoko tese kana nemi. Do you know what, guys? Mr. Marange, sure good YouTube channel. Marange, you are very supportive and sure support yakato mastering. Mr. Marange havana channel. Ndofunga Marange vakatonga YouTube vanobva ngona 1,000 one day. Come on. Everybody subscribe. Because I support you back ndofunga akanguvhura channel yake anowana 1,000 one day. Wamarange mimi ndakutokuindoza imanje mimi. Exactly. Takuda because hapana kwese kunongoitwa live munenge muri kwa hashaike Marange ka. Kwese hashaike. Saka achimbozama iwo munomboedzawo kuvhurawo kana kuti hamusuzvide zvamusfariro zvenyu. Aiwa ini handizvikoni ba ndinondokone kuti ndifare namo kwete ini kuzozviita. But chipo chakanaka chekusapota vanhu chakanaka zvekuti chipo ichocho chiri right stereki. Mr. Marange muri papa pa South Africa era. Mr. Marange. Vaenda. Yeah, vanenge vaisa mute up. Vari pa South Africa handisi? I'm not sure. Mr. Marange. Mr. Marange. Yeah. I'm not ready, Pete. You know. Muri pa South Africa era. Inini manje hana nzvimbo yandoga, inini ndotozokufamba netruck. Zambia, Zimbabwe, South Africa. All right. Kana vakazoya kuNamibia kuno kumondudza. Yeah. All right. Ndiri pa Namibia. Andi munokona kuno kwazati kwasvika. Andiri Sandra, Miss Sandra, andi munokona kuno kwazati kwasviba kakuno. Mana watanga. Watanga kanachera kuti we. Watanga kuvaira futi. Ameno zvenyu ane chinyika chinotonhora ikoko. Chinyika chakatukwa. Chinyika chinotonhora ameno zvenyu chiri kupisa. -4 last night. But kunopisa zvimwe zvokuti soka
kuno kudesert ka kuno. Ani makambodzidza nezveKarahari desert kuchikoro. Msadaro vedu. Karahari desert makadzidza nezvo here kuchikoro Karahari desert? Karahari desert ipart yeNamibia neBotswana. Ndo kwatiri kunoku. Kunopisa zvekuti kunosvika kuma 40 degrees yao chaiwo. But 40 is too much though. Kupisa zvokuti tara inonyunguduka. Tara inenge ichinama pasi apa. Tara inonama pasi apa. Kunopisa zvimwe zvokuti makore rembe ndakambotumira motikari yakatambura nemataya yakaputika mudesert imomo. Iva kuni. Andibona kuti matairi inzwe tairi rakagadzirwa kuUK kana kuAmerica ka kunoka harishande. Rakagadzirwa rine maconditions echando. Saka rakasvika kunoku rinongoputika. Matai kunoku anotengwa kuSouth Africa. Ndo akagadzirwa ane maconditions kuno heat. So uchingosvika kuPortugal usingati accident unoenda nematai ako manyowani obvisa matai ayo ese. Wotoisa matai manyowani. Mota inogona kutoita accident ichitobva kuPortugal because itomonyira learn the hard way. Ndakandizwa funa ringa zvikanzi mota isina mataya kuno. Saka mutenga mataya manyowani nkurumidzai. Akaputika ese. Hello? Asiapa. Hello? I can't hear. I can't hear you, Manes. I think I'll have to come off because I don't know what happened. I think I need to control drive. Anyway, it's been a pleasure chatting with you guys. If you can hear me. And bye-bye.
Toda fofo. Então, todos weekend tishenze phone kwetu kwa WhatsApp. Yakasiwa testa ndi. Hello? Maybe test. Hayi Wednesday.